Makadiva zukuru, ndinokuchangamidzai kuchirongwa chengano naShumbaris. Nhasi ngano yedu iri pamusoro pekamukomana kanonzi Taru. Taru aida manyepo zvikuru. Iwe wakambonyepawo here? Zvino Taru akanga ari mukomana akangwara aidiwa zvikuru nevanhu vemunharaunda nokuti akanga achigona kugadzira zvinhu zvakanaka nemawaya. Asi dambudziko rake rakanga riri rekunyepa. Rimwe zuva mai vake vakati, Taru, ona mumba medu hamusisina mvura. Tora chirongo ichi uende unochera mvura mwanangu. Taru akatora chirongo. Ave kubuda mai vakamuyeuchidzazve. Vakati, Taru, usaenda nokumazhanji, nokuti ukakwira mumuti unodonha ukakuvara. Asi Taru achangoti bude, akabva ananga kumuzhanji. Iwoyo wakanga warehwa namai vake kuti asaenda. Ndokusvika kune uno muzhanji wakanga wakatsvukira, wakanga une mazhanje aivaraidza kutarisa, airatidza kuti kungoisa mumukanwa make mazhanje awa anonaka zvikuru. Akatora danda hombe ndokurova zimutiriya. Mazhanje akabva ati waranganda pasi. Akauya mazhanje akatsvukira, asi mazhanje haana kudonha ari ega. Akabva ateerwa nemago. Mago aya akananga pana Taru. Ndokubva ananga kumeso kwake. Ndokumuti nture kumeso, nture muromo, nture maziso. Taru akachema, atora chirongo chake ndokumhanya achida kuenda kurwizi. Ati fambe fambe ndokudonha nokuvhiringidzwa nemago. Ndokusumuka paya Taru ndokunanga kumba kuna mai vake. Mai vakashamiswa vachiona Taru achiuya asina mvurazve pamwe chete nechirongo. Ndokubvunza kuti ko chii chaitika? Chii chaita kuti kumeso kwako kuzvimbe? Taru akafunga manyepo. Ndokuudza mai vake kuti, amai, ndichingobva pano ndasangana nezishiri ziguru. Zishiri iroro rabva randiti kumeso. Ndavhiringidzika amai, ndokupunza chirongo. Mai vakazviona kuti Taru ari kunyepa zvake, ndobva vanyarara. Taru akazonogara achirwadziwa nekurumwa kuya. Rava rechimangwana, amai vakati, Taru, tora mutsvairo mwanangu, ndoda kuti utsvaire pachivanze pedu pane tsvina. Taru haana kuramba, akatora mutsvairo uyu ndokuti tsvai. Asi mai vakanga vane kwavanga vachida kuenda. Vachingonofuratira, Taru akabva ati tande kunotamba neshamwari dzake. Akatamba muswere wese. Mai vakadzoka manheru ndokuwana pachivanze pane tsvina. Vakabva vabvunza Taru kuti chii chiri kuita kuti pachivanze pave netsvina iwo wati uri kusara uchitsvaira. Taru akafunga rimwe zano rekunyepa. Ndokuudza mai vake kuti, amai, muchingobva pano pabva pauya zinguruve rinonzi Kasongo rinobva kumheruko. Zinguruve iroro muswere wese richinditandanisa. Mai vakashamiswa. Ndokutarisa zvavo Taru. Ava manheru, Taru akaenda kunorara. Achingoda kunoti rare, zishiri riya raambotaura naKasongo uya waambotaura. Vakabva vauya mumba maakanga ari. Taru akambofunga kuti ari kurota. Akabva avhara zvemaziso ake. Ndokuona mumba make mazara mazhanje, kuti waranganda, mazhanje achibva mudenga. Taru akabva avhunduka nokutya kukuru. Ndokusheedza amai vake kuti mai vakatya zvikuru kuti chii chaitika kuna Taru. Ndokumhanya akaenda kuna mai vake, Kasongo nezishiri zvichimutevera. Vakabva vasvika amai. Zvikanzi chii Taru? Ndokuudza amai vake kuti shiri iyi amai yandambokuudzai masikati iri kunditevera naKasongo nemazhanje.
mai, ndanga ndichikunyeperai. Hakuna shiri, hakuna kasongo. Mai vakabva vamugarisa pasi. Ndokuti, waonaka kuti manyepo anomera makumbo ukaramba uchinyepa. Taru akabva adzidza musi iwoyo kuti manyepo chinhu chakashata. Ndokuudza shamwari dzake dzose kuti manyepo angu aya akazomera makumbo. Ndokusaka muchiona ndisisanyepi, ndakudzokera kubasa rangu rekugadzira zvinhu. Ndinokutendai nekuteerera. Musakanga makubaya subscribe button. Tosangana zvemuzvikamu zvinotevera.